Kulimba. Sabuni. Basi imani. Dani sabuni. Sabuni wako jamaa kuna mmoja. Dani wazangu. Sabuni ndo kuna na kitu. Dani msasa. Dawa chikumoni katinga kubwele vipi? Basi mungu. Ndio. Dapat sabila na kwela. Ampara. Ambuya. Anzi dangu wakashoko samira saka ndasvika. Andi. Ndinenda ndibera pana. Ndakutsanza. Senda ndibera tsikani pamwe. Bacha dzikuwana wani. Kumbashe dzati zinangu. Ziriko kunyanga. Ngoba mungani wale ndalibombola imwe. Nadzema khona. Si dzinenge dzisina kudeka. Si dzinto dzinenge dzisina kudeka. Si ndadibwera ne wanawa. Ndabwera nawo mwana wadziwa. Adzi ndauya ndini ndauya newana wavo munowaziwa here? Mungati sigalo pamona siyo mwayathonyesa sigalo yani. Sithambo yetu. Ndio kufuma ile kini. Na. Ngatokhala mwenye kumbuto ineya kuti zitawe. Sigalo. Anda wazi. Sindaidibwera ne wanawa. Sindina nkhani na wamfala. Si adapata ine pano. Asali kulonza ali kudzakudikira mbone kwenye kuli. Si nkhani ili penepa ife pana tinavata tigwagwagwa. Nsikuenda kwa mkhowe kana yadipinda mmadzi yadipinda chadini. Si wang'ono. Wana wang'ono wana unaona mphale uya dakhala. Jimiasi. Yo jimiasi ka. Si ane mwanza chali kudwala. Si jana mwanza chali kudwala. Asiwenewa wakaida nkhani ya kuti. Wana manja hawa asina kuchena sha. Si waida nkhani ya kuti wakana satuku. Wakana satuku. Satuku wakamwa naye halika. Wale dzela. Jale dzela. Jale dzela. Wale dzela. Wada dzagoni hapa mbuto ibodzi. Asi mwanzake alibe kudzenda kumui achine moyo. Zaidaro. Wada dzakwera kuno. Pena kuti mudawathandiza tani. Kuti mutsike imwepo. Sachukua mule. Tamanya kuti awa ngasina bye kumulipa napi. Imwe mayo paikuwa jalira. Saka kwenye kule ndadibwera. Paine makole. Mphale awajalira kuti ngozi imwe. So, tibwera kumwima. Si kana dzandu kutaulatu. Pena kuti tiri pabodzi kana nkhani. Sabuni. Iba ndadi aba tumunga sabuni. Ndera kusabuni gachi awambuye mkhalifa. Ibo ndaja zakani ya ambuye. Wari kubvunza sekuru tikanzi nauya mukwiziwa here baba mkura. Mazuva mwakauya tichikubatsirai nauyi mukwizi utondera here. Aujata nkhani yanyu. Ndakakuvharirai nauye. Ndikutondera pamakati tinogadzisa izvi ikati muudini. Imwambuya munanembera kani? Hatina zvaane nguva tandichiri uko tasatai kunembera basi nangozvinembera basi kutondera ndichiri kutondera hangu. Makutoita bwino. Apa sabuni ngati mwapinda machitoita bwino. Andisana kudzai zvakanaka. Nipa ndaita pana wina.
Asi ndinangiza pane rangu ali kulima. akutwala nekhala toseferia umwe Ndabwerera mumuyi wawo changera kuti adopa kasaka muno muno. Iwe ndikunamba. Hanzi ndakauya kumba kwenyu ndikataurira Iwe ndinamba. baba wangu kuti chiropa chapera kudyika chasara chidiki. Ndituka. Ndizvo here kana kuti kwete. Imwe ambuya. Mulonga kuti mulibe kunembera. Ndizvo. Pakani munhu chini. Mbanembera muone kuti palibe kudanembera imwe. Apa kudanembera kapatoka chitoyi. Tabwira. Ine ndati nderentu. Nankani ndapalika ndashindika. Ambana. Kani ndapata muderentu ndashindika. Kani. kuna ukuzvipfanira Amuzvizwe vanze shuwa nyaya iyi ndakaishanda zveshuwa. Asi pana murandu inango uripo. Asi pane murandu umwe uripo. Uya nambare uyu. Uya ni amai ake. Ndapata moto inango tuntu ndashindika. Ngaitura mumadzi Uyo. mukaireza. Palibe kumalizira nkani nekudaronga naye. Wari kuti nauyo dare iroro rekugadzira shuwa satuku dare ndakagadzira Iwe zvakanaka. ndinama. Asi wane nyaya yawasina kupedzisa yandakaenda kunoo Iwe ndikunama. gadzira yandakazopedzisira kumagairezi. Ndapatira chitoyi nkani. Ndakupatira nkani. Ndakanibatira chaenda kuzungisa chino indazonza kuti iyo nini kanzi makatsivika satu ikati asatu kati nomutsivika makhachitatani ndiri pano ini handisi kuronga zvekuti uyu nyasimura akakhala apa handiti uri kubva uyu nyasimura pamudagadzirana naye handiti mudashandisa jomwe nkuku svishawa sibzveni mhipi yangu atashandisa jomwe tsvuku Amwira zangu. makhali kutatani nejomwe tsvuku kana manga musi kujara satu ini handiti kudai penepo uyu akhalapo imwepo muri apa ini pano ndiri pano madura nguo Kani ndapata ndakushindika zvakuti ndiripe kuburika kuti pike maropa mumwiri wani. Mbaini. Apa ndikunama. Ananemba ndini pano mbani. Musini. Nimpare. Mbani ananemba. Ndindakadzaka zvakanga zvanyorwa mubhuku pazvakapera Wamfani. Si nkani yako takuti zvinonga sabwira pano chakusi kuti ndizvita ndibande ndakuti ndifambire tangwe ndini. Napa. vambuya mukuzvibvanga ve mukoma munaita muiti basira munaita muiti basira zvimwe zvacho zvokuti jamba wari kutsanangudza dare ishuwa takanyata iri nauyo kuti Apa ichitaura apa mnanembera apa ndakanyore nama nhau iripo nemadheti date 15/07/2019 ndopa zvakaitika apa ndikuda kuenda kani. hanzi ndiro here gore ramakauya Uda kuenda nani. Ani makauya nani? patakauya makataura nedu tatisi hanzi nauyo achitiverenga nditi achinzwa kuvharwa kwengozi mumusha Eba amsina runga pele pale wakati malizira tengu. Sabwira apa ndikati wantu ndiwadzi. kwengozi mumusha yakwamukura Yeah. maringe nekunwa kwawakaita James nasororai mukura nasatu Asi iwe mwana nkani nango yakuti una milandu unofana kupaga pale. akange ari inwa asi Iwe baba akadhakwa walipo ndiya ukura. nokumusiya ega Ikani milandu ya ini. asina Tunokutuma kuzosvika padakani. kumba kwake tetekani mubve toda kumbobva Pana inako milandu. yemani wanyansimura saka tida kubva mweya dziri papasta saka mweya uyu wakanga wakunetsa mumusha wavo asi havana kuuraya munhu warapwa dare ravo wakapedza muripo 200 havana kuuraya asi wakamwa wese doro handiti bhawadhakwa wese bhawarara ava vaisoziva kuperekedza satuku achikusiya kumberi asi kusiyo nekuda kuti wese wanga wakadhakwa zvakanyanya ava bhavangosimuka vantu ava. bvaenda asimuka bvaenda chitetekani mubve manje ndo pakazosara pachiurayiwani vadhirenwa thangwe ranyi
Machada titini adadza tori gamaropa kwaecha iyo wangali wense uyu unoacha ari tango warunzwa wasurunzwa vamwe atina kana chaturunzwa asi mwene kachira kubvaira kuti tifambire pamwe awana mulandukara hapana chaturunzwa idzona mulandukara mulandu kufunika pankani yakuti wadapata mudzinango wana mbali adabale kana wani na muntu akukuya amukuti akukula ana mulandu pamweyo wari kuti chasimudza mhosva dzese idzi handi mhosva waniva yazopa kuti kubatwe nenhau yekuru mune mhosva mbiri yokwamukura mukomana mudiki akazvarwa nasororai handiti ane dare rake asati apedza pano saka nanhasi ndinosunya apa anika kuzobwerera chikurunziranza kuti ava zvanzvikuitika nakuti uyu ana mirandu yache kara zvoita kunge zvosimudza mhepo asi ndimuno kuna uyu zvoita kunge zvosimudza mhepo yekudhara iri nhau yekuti wagara wane mhosva yawo hanzi imi munonongedza kuti muningira wenyu pamenoti nana pamwe ndinodare ana treja makwata ane 300 yasina kubhadhara pano nanzashi nevamwe wake nenhau yemabhegi kuonga kuti pene pale pakufikira kuti munofana kubhagari imwe treja makwati ndizvo wenango treja makwati wenango treja makwati wane ma300 yausati wabhadhara pano nevamwe wake wanga wari watatu Anderson wenango ndibariri namanyota wenango ndimwari wake ikoko kun'anga kwachikoko vakapera hapana kwawakabhadhara pakana kuwani apana asi muri kuona azokona panoti akadaidzwa panapa wachinzi munda wada apa everani uya kugurawo everani uya kugurayo ana nkhani yakuti padapata zvintu zvine zvire adabwera achiphatira nkhani yang'ono ndizvo akabuya una nkhani futi ane nhau yekuti yokwera pambashanga hanzi yapadhuzeyo uriseru hanzi uyu ari kurwara uyu akauya achibatira nhau yaAnderson handidika kusvikira wawirirana nachiremba chiremba akati inini sezvo achirehaunaekubhadhara nacho zvaunisina chekubhadhara nacho akati ndinokupa munda wazodaidzwa chiremba auya pano tinesahwira wakabata matare wakabata mishonga yangu yakaenda kuurayiwa everani imwe mboyani apa namenya aipasaidi regere nampodi zvinazabingadera iwe una mulandu atula ntchito ineyi udabwera uchiyapoka pamudeni ndaungana wani nhau yaAnderson iwe ndalonga udafukira hanzi makasvika na msimu ndabasiwa wangapi apa ndipatatoguta muliro ata ndipatatoguta muliro udapoka udapaswa nsima pambuto ineyi ichibwenda kulonza kutakulonza kuti apa wang'onowa wamadzaitatani uliupaswa nsima hanzi makauya pano handitika muchibva mabvunza kuti wapwerawo mwana wangu anga akanyoreswa zita rekuti ndiyakutanga kufa ndabwera nkani makauya here kaunti kwese zisabwera watungazirezvo apa ndakuwapata bwino ndakupata ncheni chini nakuti awo nkhani ari kuziva nambuti mutanani apa iyo udabwera uchilomba kamunyangara apa udapasiwa nsima udabwera mamuto khani udafikira uchilonga tani ndakabvunza kuti sekuru udabvunza wana kunaini ndapoka mamwe udalangira mwe chitu ndakulamira ndi hanzi makataura mukati mimi mwana wangu akanyoreswa zita samuna kutaurira ininiba kuti akanyoreswa zita saka achaita sei iye haaiti zvechivanhu anonamata apa ndiye akaiswa zita rekuti ndiye anofanira kutanga kufa kuti mari iwande iuyoneke mumabhegi saka toita sei nenhau yemwana ina ndinoda kuti imhosva basa kani yako yauyo udalangira mwe unafuna upagara kune mutsingi zitara
Anzi vipapo mani mamusingafani kuyako bvunza isusu bana uye kuti mwana wangu ndoita sei anga akanyoreswa kuti ndiye achatanga kufa. Makaita kunge mauya kodada. Nekuda kwekuti handisini ndakanyoresa zita nyakunyoresa ndeumwe kwachiremba kwakanyoreswa zita ndeumwe. Asi kwakubvunza handipo. Imwe menyera chingerekere menera kurukura naye. Anzi alivi Anderson mulizenya. Anderson akaenda nezuru kubasa kwa. Chingerekere naye. Handi phone ere kwati ana. Phone anayo. Phone anaba phone akasira phasi. Simula kuitirana awe awatazira kurangira mu. Adakuramira chi. Kondo yakafikira mu patamba nawe. Iwo natitani. Wari kuti imi munoti kudii? Kuti makasvika muchibvunza pama musingafani kubvunza nyaya dzenyu. Saka makatidadira. Apa muna murandu kuno. Apa magara mune mhosva mwana wenyu anga asina kupedza kubhadhara nhau yake. Munoti kudii? Kani yako ndofuna mhene zingenda zitatu izo. Nhau yenyu ndinoda mbudzi 3 manzwa here. Imimi ndikunochemeina ndichemi chakutaura chero. Ibozi nyanya beza wakwera naye kunombasa. Ziri tsangu. Wani ndeyachiremba wakauya nayo Wamfana. dzangu wanzwa here kutsanangudza. Panyaya Anderson. Iyo yekuti kanzi wakazoya kubvunza. Panyaya. Ada iyo ndikunama ngapi? Ndikunyepa here kauti kweti. Podapata zvinhu karibu. Kwanzi ndikunyepa here kana. Aiwa kubvunza takanga uno tungu hambira zvimwe mwana kubvunza kuti kosekuru mwana wangu akakanyorwa zvita azvinoitwa sei ane chirwere ngati toi Apa ndindanembera dzina rai. Anzi nditakamunyoresa here. ndoti ndimakamwera Si ulakwera kani uchibvunza pamwe wayo. Makazoya semuchibvunza pano iko kudai nyoreswa ndekumba. Mbole yako. Nakubvunza kadatu mbole yako. Apa. Ini ndakaronga kuti ndikufuna chi. Iyo una milandu pamwe upi? Ndini enda kulonga. Anzi ndini ere ndikutaura. Tanda mkula ndini enda kulonga so. Ndabaka kuti ndakubvunzisana kuti ndoko iko. Mopezerani ndizve. Batsirai nhau dzakawanda. Nhau yasimudza zvese mukabatirwe nchiremba pakubatira kuti kanzi kune chikwambo chamakapirwa kuti chasimuchaka chekuvhara saturu. Asi nhau iripo ndeye kuti mushambe yenyu ndagara ndikunoda kuti Kana madeda alikufikira ndakulika mwe kwako palibe simani zingasi. Kuisa. ngadisemu Pana makobi anafuna bali. Ngabweze kwa makobi yangu asikafikia wangu. Au tabweza kwa nyabesa. ndinakwana nani Kuisa ni. maria ndo change ile. Ika kuda skula. Jiponi bila. Ikano. Ndona aba ndole kusebenza nayo asewepo ndakupata mbuzi kani yako zakuti sinako zikatika nyuma zujura deka mpeka mubwera mureko bwera na nyambezi deka ndakunonzera nta zinakwandira ku kumwipawan siya bakani zakuti iwepo ungufana kuti bwere na kushitika kani ya madetu mfungira mu ase muthu mwene mushemera ndi atenda magia mangoto asa kumali wari kuti nhau iripo ndeye kuti manyanga dzamai nachiremba kuya nachiremba papa maifana kuyambega totaurirana nhau dzedu tichipedzerana tichibatsirana tichivharana mbiti tuzvikwereti chedu kune zvakanaka asi mashaisha nekuuya nachiremba kabe uyo ndi samkulu akwera naye sawira yanza kupinda sendi pakati pose kabe wakala utawa tangwera kuti tidapata ivi siwe unabwera na mhenemena kuti timbuzipona apa wanafana kupa gari nakuti zvikajara zvinhu zvavo zviripo uyazvipata vanofana kupa gari pari si mhenemene zikufuna zingasisi uyo anandaka rasiya pamambuto ipi wari kuti ndinoda kudzidza munhu 3 nekuti wakauya kobvunza nhau yezita rekunyoreswa kweumwe chiremba muntu adanembesa dzina renero ni mbare wa iwe ni muono kuna iwe munhu akanyoresa zita remwana weawo munin'ina wenyu asi pana muntu wenango walipo watatu apo nitu asi kunyoresa kwaakaita zita reawa kuti padapata dzinango zvene zviri wene apadapata dzinhu makwaraya kashipiri padapata wadaita wene padashitika pana nkali ya kono ya kono wambata adazofikira chimangizwa adamangizwa adasimira
angali angasina Tegani ijojo ndazvibva ine ndine nkhani yangu yakandihirire mune yangu nkhani ine nkhani yangu ngeyakuti imwepo mudajala ngozi mudaitambo nkhani yakujalira wenyewa ngozi inde mphale wana akulonga kuti madzuwa adikwana ndidadalika ndaikuda kuhirira kumuyi so pamwe pale ndo nkhani yandabwera nayo pano ibvi ndaikutozvibvawo pano izvi sizve zaidzinovhukwa ndirini saka iyi nkhani yandabwerera nayo iri kuchitwa tani sivheri tangwena kuti mphale ndiye atisikuda ine pano ndinanokadza kuti vanopagari nyati dzawasira nato pakhani na temo dzakuti zvindapatiwa zviri temo dzatitani dzakuda nakuteba ngafikira mbopa wambuya longa ntibve zvikulongiwa ine ndikuzvibva Kwanza vanobhadhara mombe 5 newafunalivo ine pano Chi? Kwanza mombe 6. Mombe 6. wangamusana chiwake kana wanda kuve kunangwa Mombe 6 ndeze wari kuti kuvharirwa kwawakaitwa nemhosva yawo nawo iripo ndeyo tanobhadhara mombe 6 nekuti mazuva adarikidza nguva yareba havana mbouya chikwamo ndo chinoda mombe 6. ndo zvavari kutsana Ndizvo. gani pakuuya ndabweresera verani imwepo padapatiwa nkhani uyu muntu adasoferesha bwino nkati hanzi pakabatwa nauyi munhu akafa uyu akafa zvakanaka here kana kuti kwete ukana iwe mamuna here akanani uyu muntu adasofere uyu ferestu hanzi evharisto satuku mamusiri mesere Ngatiite setumwa tesogara. apa damwarira kuda dzaenda kuyamusira bwino paakafa makazomboenda komutsawo here kumba kwake Kumba kwake. Kumba kwake apa akafa takaenda. apa inamboti kuti dzinopasiwa ini dzinanodzera pakuti mwene kachiriwa mafara jiwake hajari kuti inde kuti wamalizana uyo urisiyo maibjona edisheshera iyi Zvazvinobvuneki vona sekuru izvi kenzi zvakuti toti kana hasi kurongedza mabhegi kuti kuendepi mani akubvira kuenda kune mombe kune mbuzi kune nyi hakuna nechiro chiriyoba parichabata zvasati akana kunyepera ipa iwe apa iyo zvinoitikazve makali mabozi kana hanzi zvakaitika mamuri pamwe chete here kwati kwete Kuitika zvaevhariste makali mabozi kana tatumwa tiri 3. Tiri mubhawa. ronga mazina mazita acho mamuri anani Apana Evaristo. nawe arikura Kuita inini. Kuita sina. ziyakura ani ndiye urwara si apa pada kupatiwa zvinda kuti munomaliza kuda kuti muputuke pankhani iyo asina ronga nkati dzakuti nyati dzinofuniwa dzingasisi dzidzanhara Mbuya. wari kuti kanzi vani mamuri 3 munhu ibva afasi asina kufa zvakanaka saka munoda kupedzisa dare deka munashimidza kubwerera deka muni kupatiwa nanyabesi dai makakurumidza kuuya dai musinobatwa nachiremba asi ipapo sekuru wacho dai akatitsanangurira kuti mhosva itoripo wandai takatsvaka kuenda kani yakuti apa ibverani dai akanyatsa kutitaura nokuti izvi zvinhu zvakabatwaka ende wandakazonga watofamba nazvo ndeyo malaini nokuti kana kwasatuka zvogara zvakasvika ndo zvakabatirwa mukicheni mamhaika zvao kunyepere sekuru mukicheni mamhai ndipo zvakabatirwa ende takazosara utobudaka kwasatukenga sotosvika saka unadzaakurongawa imwepo muchimadza nkhani ineyi wadafikira pambuteni nguziyo ndipo dasemula kuende ule akamadzuli ndimo yakabatirwa zvemazuva akumadzimatizi ndimo yakabatirwa nyaya iyi kani kada wena kukata mubwadamu vantu vari kubwera kwene kuti apa sekutanda kuzvibvunza uyu wekufa uyu zvichireva kuti avo varipo here padhiri rekuuraya munhu uyu kana kuti kwete yemwe yeverani ukapata zvintu kana kunangisa zvinhu zvikuitika muntu akareka kufikira mumuri muri pabodzi kani nabwera unawo unongodzi ndimi
Mbuya tikatofamba tese mnyumba tatenda enyumba ndasazosvika kumbako. Vanhu vachitoziva kuti tati tese. Anonzi auraya ndiya. Mzimu dakarara ula kuti dakara. Mama kani. Ya mtu adaita zvinhu zvitidzi. Dakarara vantu vadafikira basi. Mzimu uyu handakuranga kuti wawanda wafuta. Nakuti mzimu dabudika kumwe wawende. Hanzi munhu uyu handitika mudzimu asatuko akabudaka asuri kutsiva. Asi uyu mazati ananga kuti dandire katani. Sofere tikali pabodzi. Saka uyu ari kuzoya kungozi kwamuri achiti wakazondisiya sei ndichiurayiwa isitantiri tese. Asi ine pana ndina mubvunzo. Ndokwakakarara ndokwakamuraya asatuko. Ine ndina mubvunzo. Ruende akali pabodzi newenewa. Tangweranyi kuti uyu anoronga kuti ndakapatiwa manja nawo. Mazvibva? Pawandisiya ine pano munjira. Mukubvisisa? Iyo vaenda pamberi. Saka wadadzauraya tani uyu wachisiya weneyu nemwanzachi. Ruende. Mburi yaje munhu ari kunaka. Asi awakabatwa rwoko nawendi. Mubvunzeni nana Satuku. Uyu ari kuronga kuti ndakaredzera kudarika Satuku. Satangweranyi uyu adadzasiwa. Vazinge ini ini ndakasumuka ndienda umba. Uye basara. Kubanka kumudabuda tani. Ini ndakadhakwa. Mbai zvinafamba tani. Iwe. Everani. Anyasimura. Bankani. Itakutadaire zvinafamba tani. Kudara ndadaira but awarundi ndambobvunza kuti saka muti ndakauraya Satuku. Tati imwepo pamudabuda uko kumabhanka muri kunyopora harga anditi. Mbana igura harga. Iye pamakabva ubhawa mudaro. Kunzi pamakabva ubhawa. Aitenga mambande aya. Munhu aitenga mambande aya. Bankani. Obvunza kani pamwino waka. Uyu ari kuronga kuti pano ndakaredzera kudarika Satuku. Unyopora wakanyopora aya pabodzi na uyu. Akada kugura kufeteresa ndicho. Ndikalipo. Uyu ari kuronga kuti ine pano ndandidaredzera pamwe ndandidaredzera maningi. Mabobiro ari nyopora mbawani. Hanzi mari yaitenga mhamba ndeyani? Pekutanga ini ndakatenga mhamba. Iwe ndakugura zvimono pana uyu. Ndakagura zvimono. Ndanyopora ndamutsvada soferero. Ini ndakazora. Akada kugura foteresa. Apa kana kuti kuna mapeni pale nakunonzera kuti chiyambanane pabodzi yona Satuku wako. Wari kuti munhu uyu akati wakatenga do anditika. Wakatenga shuwa siranga kuti shomu. Satuku akazodya mari yefertilizer. Nambode mutana wako. Apedze fertilizer ndikutenga mhamba wakazodnya kuti madongo. Saka Satuku akuya kune ari kuti sei ndakazourayiwa shamwari sitakamwatese tikadhakwa. Iwo akararama sei chief. Asi awa havana kubaya asi tikanyopora yoda kuti tidabudika mbori sabodzi. Saka Satuku rekani uyu akale pali kunyangana. Yekuti awa kana madando adikana. Kuti awa wakasiwa. Wanga uri pamwe ere nemunhu akauraya kana kuti awa hausukavi. Whenever wadanyopora zvinhu zvabudika mbori sarani. Asi wakangodya chinhu mari yakabva muhomwe yemufi. Havana kuuraya ndiwo, hapana kana connection yekuuraya. Wari kuti ambotaurwa uku ndizvo mwangoro mwaisi. Hawana kubata. Waisimbodzika ngeuko. Yewe, nambori kuti mwangu zvinhu zvavadzina vantu. Hanza ndiri mazita yako. Nemabwera mweka. Tanyarara. Unganza moyo wani. Taura zvekushambe musiye zvavo. Tanyarara. Iri kutorwa kabosa. Anopi masita notora. Jewe ndakukurongera takuti apa padapatika zvinhu izvi. Apa uya kana kugura foteresa. Ndatogorera. Yewe apa ndikada kuita zvinhu zvakuti tani. Nakuronzera kuti apa uyu nkaramba achigwere pari. Ndaita ino. Uyu habudi kaikaroiwa. Ndaba nkhani ilipo zvakuti mudanyopora makobira foteresa akarabwera mumuyi. Ndizvo. Uya data kutani zvinhu zviri. Data mutawa. Wakuti mari yakajidafamba tani nasimura zvidafamba tani wanyepora garafa ndizvo zvidachita tani mhamba yese mari saka wamwa mhamba wese anditika wari kuteerwa nemhosva yekuti wakazonditiza ndakamwatese mhamba ndakakutengerai mhamba nditiza iyayo mphosva yandikuibva ndati iwo wadinyopora harga waredzera ndizvoka wachibuda paya wadabuda wari wangasi pamarosho sekuru shuwa abvira rubvunza nyaya yedzara haisupindwa bai hapasi sekuru abvira udhara arikugora but izvo ndiroenda kurambira naye ndambofunga kumusoro kuti pamwe arikuti inini tindayadini baba ngatimudabuda muri wangasi ndatati akabuda tiri wangani
tiri vatatu vanadona apa vanadzika futi apa ndakazodona futi apa ndambozorora iwo bvawaitaka kufamba wati angada kupata miyoko ndiani ndisati kunana napo kwanoti ndiye akanga kupata miyoko iye angakaledzera uyu akuziwa bahasisatuukana babava baba haasi kuwa mamukana hasiwo mamuna aonoga kubuda takasimuka tiri pandakadonha kekutanga nekudonha kechipiri pambuto ibodzi panazodzika ndega tambula nyongo akagona pambuto ibodzi tanga takarara panzvimbo 1 inda ndiri kumashuro iwari pamberi pekudzika paponi nepaponi tibve distance yacho kana unaputra wini bora kishadini ngati munhu akabata baba ari kuda mubhawa ka wanhu arufunga baba haasiriwo kabe ada bambo wako iwe adadzafika kuma 4 hora kumwi vayecha 4 o'clock kumba uyu akhali kuponi uyu anga aripi adadzafika hora ziponi rafika kwa chedzera hani mudhona saka uyu adadza josiwa tani maropa uwakhali pamuto ibodzi warikuti kanzi ipapo manje anditi wakutsvaga manje kuti ko uyu akazodhirenwa seiropa imimi makati uyu muri panzvimbo 1 ndipo ndikuramba sinzi kuti inini manjeka kuti mumisekura ina nombona munhu ndakatomuswa nebhazi naiwe watabata ndadakuronga pii ndashirika nkani ndaziva zvonashirika asi nkani ini kunzwa kuti iwe nambari vako yakwamveka pana kuti ndinobatama asi pakwati pazvita zvinhu zvinzi mwanzani uyu imwe mudadzabora tani kuti dzashitika nkani mbuto makashitika tani kubva kuchimarukuuya kazi imwe mudadzabwera tani kuno kodzejala iyeana mhosva naye mhanye kovhara vamfara mapitule wakapindura ipapapo zvinova zvabuda zvakaitika manje seuro zvakaita nge zvekuti chitatu kushandirwa toshandirwa nyaya yegona toshandirwa nyaya yegona ka ndopakapatarwa zipane auda kusimula zvinango ndakuti pana mutani pagare bona mutombona ndaita kuti mudadzabora mateni handizvo ndakuronga ndikuronga abuda zvira tani dzashindike mzimu kainzonzaitika yo amfara yo ni munhu naiwe ni munhu yo mkuru wako yo ni munhu mapitule benika kuti zvakaita kuti ashitike zvinhu zvakashitikirani makazopa kuti mubatsirwe nauya asatuki mamukibatsirwa kuti zvadii kana imwepo musina kareya naye wozi gona renyu apa harishandi baba dzagona nedzangozi kupindira baba hazibatani baba hanzi taurai kuti ipapo mamuda kubatsirwa nauye kuti zvaita sei azouya sei naipoti ndopatashidika handiti ndakabatsira ndinangotedza kukumbira kuna oni kuna uyu ishi wake mankhwaraya vawanashidika zvinango ndipo mulunga kumukadzaudzashidika kubudika nashi wake akashidika hangirani ani mai mutsipikirei ndakanzwa handimamudzwa kuti ranzi kwakanzi tibvise mukono wemombe zvakabatwa tiri kumba kwamaiguru vatapataurirwa izvezvo kanzi imimi muchadini muchabvisa mukono wemombe nekuti hamusimi makadini makaura satuku tisatukuya adabuda achiti hamusimi makadura akadaro aiyo midzimu yanga iri pamumba ronga tivi muzuka samanyanga ndinodobhurobhura sekuri mimi makabata nyaya iyi mungadai makabva manyatsotsanangudza kuti wakomana mhosva mutori naye saka pazvakaita kunge kana kuti kamhepo kufunga kwavo kakati pamwe kamwe yake kuti takamusiya ndiko karuda kuti urira here makangoti kuti timu aende kwaakaurayiwa yema pamwe
Kuti aende kwakadini kunono Ema kwamba. pang'ono. Apa nkhani ndikubwerera. Siyanza na mali. Aibarike ari kubva baba. Nkhani ndikuti kuti uyu na mwanzani bwana nkhani yakatawo pambuto ipi. Amfala. Iyo padabwera uyu mbani wako. Adabwera tembo sport. Amaya nguwai. Akanoya kutengwa china waedza. Iwe uyu pada mwalira wakumfala. Ada mwana tembo sport kuzafikira mushimikali. Uyu akafa nguwa kuti ikuti azoenda kushora. Hapo wavutsa zabwino. Nda andishitike zvinhu zvakuti ndaona palibe kashawa. Amfala. hanzi handibatsiri pakutsika mhepo ndisiona pasina kazi. Naona kana tanga. Ndinenge ndakuona kuti munhu ane mhosva pada Wamfara. kuroiwa chimunhu ndopandinομisa kuti ari- Tangu ndashitika nakuti zvinhu zvikangere pale. Wakafuna uchimbiza kuchembera kuti ufikire kupi? Kuno. Ndadatsa kumbira zvinhu zvawana. Zvashiwaki. Ndizvo. Kuti zvono kushitika nkhani yawa vapariwa. Wari kuti ndakaona kuti pada kuitika futi katsvuku kwenyu nekuda kwekuti mapaita katsvuku kachimisikidzwa nezita remasta yevanhu ava. Iyo apa padamaliza nkhani yeneyi. Uyu adaenda mumwe kwaye. Ndizvo. Ndizvo zvose. Adawara pamwe papo. Nkhani yanyu apa kubudika kutanda thangwe iri rachinyi Ndibodza. na uyu. Ndatenda pauzi. Eh. Apa zvinhu kudaika pene mamasakaya. Ndizvo. Ndaika kupona. Nemuda basanyabezwana. Eh. Ndikali tsakabiniki. Wala kudaita kune kuri kuronga kuti panake nango kashawa kali papi? Mashure wari kuti kutiza kwakaita mukadzi wenyu achibva Hamba kuruke chabwino. kurapa achibva atiza kureva kuti pane kamwe kari mumashure katsvuku Amfana. Mati mbwe. kutiza Adabwera kuti afikire kunze kwa Pamusoro iseko. Tikenda kani? kumba kunze kwaedza Inini ndakazodzoka dai ndakatoya kobvunza panapa. Pane zvakandinetsa pakuti Iwe. Uyu inini na mwanzaja uya konze kai. Wakusebenzisa uyu mwana. inini pandakaendawo kumba inini ine muzukuru wedu akarohwa pasati. Iwepo na uyu wakawara zvinango. Wakusebenzisa upi? wari kuti mhepo Uyu ni ng'ono. Na uyu ni ng'ono. katiza kumba kweawa neawa dzinoenda kupi dzinoenda kuti kumba kweupi kwemwana wavo Ndizvo zvinoita kuti zvisimwe nkhondo ndo muimba. zvakapa kuti mhepo dzisi Inini regai nditaurewo. Baba wana ndisisurunzwisisa mubaba kana sowe kutaura nasina ba. Pandakazosimuka kuti ndisimuke inini baba opita. Akasvika kunge munhu akatogara mumba. Akamuka. Akatanga kumuka muswazo yachita noise. Zvazvisinomira zvakanaka. Everango. Akamuka bvaagara bvaachiti Everango. akandibvunza kuti akaita kakubvunza kuti kwanziwa. Oh. Iwewe urogarako nemhuri yako nemukadzi wako. Saka zvakandinetsa kuti zvinhu zvinombotaura kuti vati day 1 akauya akadhakwa chisingaiti ende kana suwanoyo ma1 kwati uedza kana kuti kuma2 nanhasi so. Munhu Kana akasangana. ukamutombo muti mamba usamweba. Saka inini pandakaendawo kumba regai pandataura. Inini pandakaenda kumba ndakatotadza kutoya kotaurira vanhu. Asi nyaya iyi ndisekuru ndadobvura kuti semhuri ndakamboti timboite semhuri timbogare semhuri. Tuye tibvunze sekuru nokuti sekuru akati yaisisiri haisi ngozi ba imhepo irorasira mhepo. Asi uku satuko akadohakwa takutaura nemuprofita ari panhingirikina uku kuzasuku. Tiri pamasowe. Ndanzi nemwana watete wangu ambai. Ndakatanga kubvunzwa masowe inombotenderera. Wakandibvunza. Ini naronga kuti uyu nawo nango achakugona. Adagura arugora. Wana. Kuchinzi wanzi ida kutobuda pamurume wenyu apa. Ndopaida kubuda ngozi. Uya na makani. Ida kubuda pamurume wenyu. Saka inini wakazonditi regai ndikugadzirirei. Mumbone kumba iko. Ndizonzwe kuti kumba kwamuka manoisi. Iye. Ndofunga nongombo zvino tongada upenga. Kwamuka manoisi. Akatongomwa mhambo chiti kujata manoisi. Ikamu. Saka kana nanhasa zvinombopera vadovhura chokwadi. Azvinotombopera ba uyu kawe arikurobatwa. Yoti muprofita yanga ati unganaise dzinza mutenge mhamba iyi. Ndidaidze munhu abuda. Nanhasi anouya kunze kwatuedza ende kana mari yake kuti zota auya senyu kumastoro koka. Akabvira kubuda bhatara kuti pfuma aruibata asi nditoparadza. Saka ndakatoti Asi uyu eka ndikurangire. Satuku atikuya futi Uyu sitakambomo ndiputa neputa kunanga. Abs. Nadaenda kulongerani pai. Chikwambo chachidatsika. Makore acho akwana. Asi tikuita zvakuti. Handizvo zvandalongere. asika kufambika cho kari kuita zvekushandiswa mazvino Vamfara. vapita Mapembo. hanzi muri
Aiwa mabhebhi kwete kufukidzira ba. Asi zvizvo kushandiswa. Vanyangadza chibodzi mwanangu. Vanyangadza chibodzi. Asi kusebenzana mphepo. Iwe unaenda kubvirana na muntu ere angaita nkaramba yokati mama kuna iwe. Pane munhu anoti mukadzi wa munhu mai kwa munhu. Ronga nyoti. Iwe. Musana na iwe. Ende kulonga. Ungamusana na muntu ana familia na mama. Ana ubali na mama. Ukazanza kupitika pale pale. Zvichiti zvabwenuka. Kana munhu ane ukama na mai wenyu kana maudana na zvine zvichiri zvishuvira vanhu kwete. Na mai wangu. Iyo udai nyuko kwa mvumbi. Makaita sei kwa mvumbi? Mvumbi. Kupi? Na kuti apa iwe mbana kwa. Kwa mvumbi anzindiano yeye. Kwa mvumbi. Bazukuru. Angaza kupata zvinhu angawira dani. Na kuti mpepo inango inasebenza dzonda kuti zvinhu zvishitike zvakuti avana kuti akusebenzi kana nkondo zvipata. Anza kushandiswa nemhepo dziri mushamenyu mwanayi. Ndo dziri kushandisa kumudini dzinongomusairira mama. Mari dzodini? Angati mwene ndirombe? Ulibe rombe. Anzi kusamuti irombe uyo haisi rombe. Ausebenzesa. Ari kushandiswa. Asi wabambo wako. Wana baba ndongo wa bude vache. Wamvana. Manzo yezvoti kwazi dzidhakwisa. Yo ndikuongera kuti kumsoro. Namboti nakufutsa chibodzi wewe. Because awa tsinyineni wabereka. Nakufutsa chibodzi. Ani watsika musoro isego. Ani watsindisi watsingi tisiri kutuma kuti ende kuchiure. Aiwa, maiyo. Iwe una zvako tinango tinakuronga nei. Ndisotiri kutuma ende. Ende kuhama dzangu. Makamungu mwana wabereki dzipeni. Apa tinakuronga zvakuti uyu ndakusebenza nawani. Mpepo dzikudika pene pale. Kudabuzwa tibate nguwa mubatsirike mubatsirwe muno. Manza toda kubatsirika isi muno. Vati madhara arunzvenga akataura. Ndopawamisa kuti vanhu ngavataure chokwadi awo. Iwepo ikamiuka pana zvinhu zvakurupata. Nakuti zvinango zvikusebenza navabambo vamwe. Ndakuputa kuti pakhani. Wari kuti zvimwe zviri kubva kushandiswa nemhepo dziri kutautera. Na wasabwira wakwera nayo vanokuti wakunama. Ine daronga kana zvikuita. Kureipa mhepo idzodzo dzirege kushandisa. Ndise miyoko. Miru maoko. Nekuika miyoko sikadziwi zvaurikukira miyoko. Ndapiwa zvichikamboita. soerese. Nepani namoni inopata muchiyungu gwamba ini. Andipina ndipi chikwambo basi pasvika pana sekuru apo. Zvivake ndakapasa nezvinhu zvezvi. Ini nandipi basi zvivake ndiya. Asi Vakura. Baba. Reka ndimalizire ntchito. Andite sose. Reka ndimalizire ntchito ine pane yandafambira. Anditi. Ntchito yandafambira pano ndiyakuti imwepo muone kuhwiriza gamba tilowasamanyanga ndizvo. Hanzi basa randafambira pano ndiri kuti mimudzosere igamba rano. Tiri pabodzi. Sekuru iniyo panyaya iyo pane panandasara bichana. Gamba rataurwa shuwa. Panzi kana muda kudzorera miti yasekuru wane jira rapo. Kuti padzorerwe mushonga wakanga wara icho chikwambo ichi. Muripo wacho pataurwa nyaya dzemombe 6. Mombe 6 dzandiso zoti ndo dzinasatu wacho mukatere kana kuti mombe ndezvechikwambo chete kudzosera shuwa. Kubvunza ndinoziva zvakanaka. Ndinoziva kuti mombe dzirusanganisira zvese pamwe nengozi here. Nada. Kana kuti gozi turitaura kuti kana kuri kutaura nasekuru takuchema panyaya dzemombe dzechikwambo tiziva kuti apa turitaura nechikwambo kana tapedza takuenda kumbe chikwambo chete. Si imwepo itani zvepano zvekwasatuku tinozviita taakwasatuku handizve. Parunzi kasekuru. Zvepano ngatite zvepano kana tine kurira vhatarira vhatapezerana. Ndibvere bviripo. Vanamusana zvivake. Nampodi kuti Naini pana ife pano ngatimboende nekunze. Pane bzinango bzatisingatauri awa vachibva. Sibve? Tinalonga teka. Zvisina ine awa. Todzahwirira taane chinyi? Taane matauriro, sibve? Asi pana murandu analonga kuti uya anofana kubhadhara. Aya uya zvibvo ari kuzvibvira zvemene yacho. Zvemene zacho.
Hanzi kana mchira uchema pamudzi dzenyu unochemera kuna Sawira, Sawira ndakubvunza kwandakaita nditi zita remwana wangu rakanyoreswa kuti ndiyatanga kufa nditi. Kabva wakauya chigwenga pano iwe. Kugezese hana chii. Wabva wakauya chigwenga pano. Mimba saka inini Pasiripo pakarombiwa. Amene anditidzere. Kutochema kuti kusaziva masekuru. Kusaziva. Mrema ukumira kuna Sawira wenyu. Saka nukumira kubatsirika iwo gwandiviro pamudzikani. Ndozo wakutaura kuti mimi akuchemina sekuru kutochema na Sawira wenyu. Sawira ndio kuchema kuti kupi? Ndizone zvakuri kutaura zvekuchema icho kwadi mwanangu atiti kukunyepera ndio kuti pfungwa dzekumberi. Na uyo kuchema kuti munochemera kuti kupi? Kuna sekuru. Imimi. Uzotizorera uku. Alright. Ndo zviripo. Nekuti hapana munhu anotadza nekuziva. Noti dai munhu anoziva kuti kutadza kwandiri kuita ndiri kutadza hapana munhu aitadza. Ndeka adabwererapo palibe kuti wadanongwa wadachimbidza kubwera. Tembo sadza mwara dzakuti makore angaita mangasiyana. Mashana. Na gamba dangera kutsvaka kuti zvidaimiswa zvinhu kuchipona. Wari kuti dai vakakurumbidza kuuya pasati paite kana makore 5 uchingoti 3 years pamadzoka. Dai takakubatsirai pasina mhosva dzese idzi. Nekuti dai takagadzirisa zvakadini takati mushonga gaudzo. Asi pana ina mukhani yakuti uyu una muno wako ana mpagaro unofana kupagara vanhu manyati ibosi. Vari kuti ndau iripo dai kuti neimwe mhosva yasimudza zvese ndauye kuti munini Wakura, tendeni panje. Inobhadharwa 300. Tendeni panje. Mombe wani. Tiri kubwera Samuel. Yauye Tiri kubwera chino. Tendeni panje. Takabhoti chapfeka. Vana vari kupigwa. Wera basha muna. Azuye padhuze ndikuratidzei. Unaona nangoemera. Mune munhu anokuonerai arikuona ere. Banji wabuda panze zvese. Ayema paunoanza kwera. Adzimirai pambishana wauye wanokuona. Nega ariko kuja kuemera wenangu. Nikomune brother. Adzimirai vana vaipita wazoni. Na dzikutsure dzidzapitika mutsure madhundu dzidatumira ba. Wari kuti dzemumashure ndedzemumashure dzakatanga neidzi vadzazoya dzemumashure. Imwe ndiri kusheba diko sekuru ndidorara muduni pamwe ndikozoba kukonza. Ari kuparura zvinango zvinhu zvakusimira zvamukati mbani. Hanzi ari kutsemura zvipfeko zvenyu zvemukati zviri kupfeka ndiani? Ndiziba sekuru. Mukuzviona kani? Asi mukuzviona here kuti zviri kutsemurwa? Ndingozoona vena zvatsemuka. Ndo zvavari kubvunza kuti mukuzozviona here kuti zvatsemuka? Ndingozoondoona kana kari bhuko chairo rapera tsemuka. Ava ndikuona kani? Vari kubvunza kuti mukuzozviona here, mukuona here kuti pane zviri kutsemuka? Kumunhu. Asi pana zvinango iwepo. Zvinondinyenyudza. Kuna muntu adapata mangwara enango. Zvimwe zvacho zviri kubva kumba kudzinza kwenyu, kune akabata mishonga. Asi muna marongota waimwe. Asi hanzvadzi yenyu. Variyo. Wadosheka uyewa. Ari apa muntu andikona atawa mwiri. Munhu andikutaura wewe ndikona akatiza musha. Ndikona. Asi ndibale waini. Asi hanzvadzi yenyu. Omba shamwa sekuru. Omba yangu. Omba. Ulipo unobvira kuara musha. Vanoenda vaenda vautsvaka zvinazvo kutsvaka omba. Akambonditsetsefurira kuti sekuru. Aibva azondititora. Siya pano nzvinzo patava. Anjaitsa kunzobwera nchizokulangira. Hanzi pane zvamakaiswa zvinozoya nchikutsanangurirai zvakanaka. Mazuva here kutsanangura. Asi kunofana kusa zvinhu zviri kuti zvinhuputuke nakuti zvinhupata pamashapa ako iwe. Zvinango zvipata pamashapa ako. Apa ndikakurongera ninyoka ipo. Wari kuti munoya nchikutsundura mhiko munyora dzamakachekerwa newawe. Ndezvediko sekuti pane chiri kufamba pamusoro pemarada enyasi. Ndiyo gona nayo. Kuona nyoka. Asi iri kurara nemi. Kana uyeyo sindi mungomuziva. Pamungotomona ababati. Matsanangudza kuti chirombo. Nditsindi neshimuso chimuti vachanda ngovhura kudzika ndidokurara asi kurota kwacho munongoromborota sozo abantu wadachitika zvinhu hamuna waye ndizvo vachitika mberi mai vana zvinango zvakadaro asi kuwara kudaita ine wadatsuna kudaita kuna satuni mazvidzo kutiza kwaikaita rume wenyu mwanondina uyu kumwa mwakamwa iwo ariko kuura muntu iwo hawana kuuraya munhu wadavara wakatiza uyu akasara achiitwa sipane ndinoda kuti wabwere kunza kwachini ndo zvakapa kuti wazoye kunze kwaedza wakatiza izvi zvakaitika izvi zvakatoitika iwo
kana kusiri kuona nekuda kwekudhakwa zvakatoitika wachidii wadazvinangisa namaliso hanzi wakatozviona nemaziso hawa akatonama mamvara hawa kunama hanzi wari kuchepa wakatozviona vawira vandikukusana apa ndikatomarisa tembodzi ndichitoronga zvine zviri hanzi ngapedza nguva chikutenderera icho warikuziva zvakaitika wautoziva zvakaitika saka kutopupura chokwadi ndakaona shuwa nhingi nanhingi wachikudhirena ropa wachidai saka takabhatatiza tikatika navantu vadabwera vari vangasara rai wakanakaro chena hanzi vanhu vakauya chikudhirena vanhu vairi wanga uri vairi wanga une mota chena adonda uimwe zvino munei zvomuri marondesa mwana kuta muchini chini kwaialokanaita kuti muntu kugara bwini hanzi ropa remunhu rinopa kuti ugare zvakanaka here hamugari vavaumba hamugari vanyanguro tiringototutsira urombo ndozviripo nenguva kuti ropa rimweenda kaiswa mufiriji mune nhamba yeumwana tozvakuda kaita usatu kana ndikurangira dani satu kwakuda uye uyu evarisi mutetwa asi kuita mutetwa kuda kuti baba vamumberi magetsi ako ga pekudzikisa payapo kuti ga apa ndibe kubvunza zvinhu zvenetwe makazvitaura mukati vanhu wauraya umwe wacho ari kutofamba nemwana wako asati kwamutetwako wadabva umhanya kwastoryboard ndikudetsera zvinoita kuti zviitike pankani unofanira kubatsirwa kuti mubve panhau iyoyo wamvara manzwa here utsananguzi nauyu zvichitika taita chinhu chadiki kunyangadza asi panakanya kuti munoita kuita nakanyi wari kuti kugadzira kwakaita pamba haana kunyangadza asi maifanira kuenda kunoita matatenda kumba kwavo nakukusa tsamba yakuti mubudika mumuyi kuti ureke upatiwa zvinonyangadza naenda kwakusimura zvintu zvinango zvibudika pakuti apo kuba zvinokupata pamashaba zvabudika kupata pamashaba ava sekushumakanyanga shu ndirimvura muzomura ndoti mutora imwe nyangamo sekuru wangu asi vantu vari kuronga kuti uri fiti nakuda mukani hanzi nhau iripo ndiye kuti pane vari kukunongedzai uroi nekuda kwenhauomba vantu vakabwera mboubare vako navantu vakakara wako yaungaita munhu zvinizvi ndinozviopera nyanguru ndino akaumba vandatsvaka uswawo vandagomba kuva ndazoona marata kuva ndaisa kichini yatipo apa mufuna kuti kubudika pari zvikamara izvi ndakufikira kumutepo iyo nafuna kurongera wenango apa wazive kuti zvinhu zvikusimura mkono zvipoa kubudika nakumapoa wari kuti munofanira kutaurira vamwe venyu kuti vazive kuti zviri kusimura mhepo zviri kubva pari zviri kufamba sei kutaurira vamwe vanganizvi wawera navani hanzi avo wamauya navo kuti hama yavo yakambotora makanyanga azhinji sakaaamatenda zvakane mhepo dziri kutenderera dziri kubva dzatenderera ava wakabwera pabwere mungabwere ndikuti nakuona kuti pana dzina mukhari chatonga nawo kubva kumba kwenyu nyangwe wazukuru nyangwe vana vei vamwe vari kukunongedzai uroi izvodiko sekura vambosvitaura futi zvakanaka seti vanarongera nekuna kuti chanyi avatsanangudzirwa nauye kuti pamarata kabe ngarongeka hanzi taurai ndiri kuri kuzivamba pemba penyu pane shiri kufamba pamarata unazvidziva ndinomushiva shuwa pamwe vandave kwavengweye adatokore nyambisa unotumwa rumuroi uramba undokumwa asi ngani yoda ikati yako nyambisa dabwere aya chiremba angauya pa wenei uyu ndiye umwe ana mwamuna adaenda kodzatora gona kupi uku panyadawa pazvibva si mwamuna atora gonari rinobvira tengwa nawani uyu tsadza racho anga arivhiriza uku ndizvo panyadawa iye mwamuna wacho kwakuenda kuyatenga nang'ombe kumweko kwakutora gona kwakuhiza bai panyumba ubva saka akaromba mbani gona nimwene mwamuna wacho ndiye akaromba saka anofana kudzosera mbani handito kwamkura ndio aromba chino indi saka umwe ndiye mkazi wechinyi asi apa ndaronga zvinango zvadapata iye nakutsiva hanzi ndataura zvimwe zvavakabata nekuziva hanzi tsanangudza yeni zvagonazvo indi kuzvidziva mbaronge zvinango imwe saka muda pagari nkave
Kale kanyangako. Mwana nani seguru? Nadi. Kwa kanyangako makasi pagali mulibe. Kanyanga kwa makanyanga. Makanyanga. Oh kwa makanyanga. Waka sobro yako kari buguma ngwa chiko taratibu. Arbuyo wako gatira pamwe. Ombaba ko. Ko gunalira ngasinga gadzirire ngo makadzera. Gona arukara pana mbuyi. Samwe manga batora wanu myabezi kuti atore chipambo chacho chotenza pomwe. Chipambo chini. Ana gadzira pa gadzira pamba kuti tini ngati. Mudapiwa. Akaita tani. Imwe mwene. Saka mukufunga tani. Endani miyabatsirane naye nangu aibvipi ngati mboyeni. Endani kunzi miyorongere pambodzi nani. Naye nangu. Mupeze tidapa peza nkhani yepana patiendi. Mapesa? Mapesa? Gwera nantu kana mapesa. Kana gwera ninewe. Ta dzokera ko. Mundi mumurongera timaronga tani. Ndimwe vovho mkulu makakhala muno wenango ali kulonga kunzo afuna unabulika bana kubva kuti ko wakati iwepo ndiyo nenyatize kupagari atikulonga pano ndopada upadariyo wakati nyati ndio unazo uchatiti unazo ziliwo mtango babwera mwangu nakandindomalizira ntchito newana tine bzinthu tikulonga babwere babwezi napodi kuti thamangisa ine nakumenyani letu ikucheziwa na wang'ono walonga kuti zvamalonga tazvibva tai nehati sikuramba asi wang'ono wali kulira mandibva bzaikulira wali kulira apa tenepa aikulira tife pano tinagona kuona mbonyo nyati zimbakwana kuita isi dosh zvinakwana kuita dosh siwakulonga kuti nkhani tida kubva taita namusi tine pano pabzamara so ine pano ndauya kushemerera sendine ndabwera newanawa kuti mundibvewo nampodi hatidziwi kuti munalonga tani asi ndo bzinthu tikukumbira pamuri imwe nekuti wang'ono walibe chinthu chino asi wali kubwera na makobiri si makobiriyo ndiye nyatingasi perigado si saka penepa ndalonga kuti tazvibva tai inereka ndibwere ndishemere kune ng'anzangu si unaona bzinthu kana bzokufamba dali wanthu wali kudandaula wali kudwalira nekuti kungabwerako kudekereka ba khabi hasi kudekereka asi bzinthu abzina kuyema abzina kutoma bwinobwino bzinthu bzidatoma mabhiringa dera ekaka nampodi kutoma dherento mabva so ndo nkhani ilipo ine mbaronga zokuti apa ndito shauri akuzulonga muno si ine ndamaronga kuti nkhani yakuti zinthu zinanyangadzika ndito asi zinamwalira asi kana mwabwera ndito nzakangakawana musoka mapa aparasutu angaita madanhacho ndito mkaka mbozi mukaka wani ne masuper 6 munobwera abwera mbweni mbali mbwera mali tayi ndito ni mtete wenyu mumalizira kwenye pale ndaba anzi ndopedza ndazvinzwa kuchema asi munobwera na mbasha muthu mweneye muthu mweneye akugulai anzi kana makuya munaene chipfeko cha baba amfara manzo ayo utsananguzi si mkanonga chinthu chakwinu palipo chakunyungana akubwera tenepa chino
Si hapa tunakulungaje nitakuti pinangu zibudika ankani hivi ine mudanongwa kala ikabudabwera chakuchimbisa muri nkani yangu asi nkani yangu funa deka ndikudakuita chakuemesa mtima deka ndakulonzera kuti mfuna kubwera na chini nakuti zvindaemesa gamba pankodzi apa ndikada kuti atunja kuti ndite chakuemesa mtima akada kulunga kuti bwera nepabodzi na muntu ana mtima udaunuka ino se apa ndijalombi ndikoni matokole nakuita inangonyati nafuna kubagara chiti nabizo mapwera naye asi una mudani wa sekuru mbembo tsanangura itisatare kutaenda kwamdara wari kutsanangudza vachita zvinakushata kuchepa kwaita savina wenyu mouya nemombe dzenyu mbiri idzodzo mouya nemukaka wenyu wekucheneswa mouya nemasuka enyu 6 nehembe yababa wangu handisi kuda kukomesera kutakurai murwere muye naye kurubvise mhepo asi uye nehembe yake ndori kuisunungurawo pamhepo dzekupi dzatoda kusunungura izvozvo ndokutsanangudza asi muchibudika pari idzo mumaliza zvinezvi uyu ana nkhani adapata mbona mwamuna wacho wali wawangasa idapata kwa muyo makanyanga nyambezwana wabwera naye ufana kudzopata nzvimbo mufikira ko wari kuti muchibva apo ndauyiondeye kuti gogo wabafana sabuti ndauya wakabata nemurume kwamakanyanga iwe nunama hanzi ndizvo here kuti pana makanyanga akabuya pamba penyu makanyanga hanzi akabuya kubatsira akasowe akasowe mababa ashiri se muntu ana mtima mwene ndikoni mabandizana nayo hanzi munhu ndikuona ndaita na imwe na wani na mwamuna wani unopedzera unoenda kuita makatenda kuna kwa nepana ni bwere kwenye saka wanzi maiwani nyora dziri apo dzakatangira apo nedzimwe dziri kumusana angabudika kwene kule anza kusiwa na sabira wapo anozobviswa nyora idzodzo pamba pake panofamba pane chinhu chinofamba saka wazoti ndachipa mashaba ngapi wachiti kumba ndinoda kuti mitombo inozowaita mukadzi chinhu ichocho chinofanira kuti anofanira kubatsirwa ndikuti kupasa kuti abasiwe nkani ya ufiti ndokuzowapa nhau yekuti munhu wese anowati waro muromo apana bandura na yeye achipandura na wani na sadzwara wache na bambo ile pale vadapandura adzitsokole nyabedzi kuti vashitike zviri papo pawakatsapanurana zvibika mhamba iya yekuti tacheka ukama ipapo ndopawakazondora chiremba kuti atigadziriro pai havana kutora vachiti toda kutora chikwambo chekuvhara vamwe kana kuti sisabwira vane vachafana kumaliza kani pai pamba wene vangatanganya kuyatovhura bhituti ibvibvi tinadzadzona nduri umwe pachitsamangani maite bzvatalonga ndakupasani ora chini pirigado ndizvo tokungana vapi tamwa nekuti kwai tsiku dzaditawa mazvibva tsiku zvadzaditawa toda kuti tiite timalizire zvipi izvi hatiti kuramba patichironga chinhu chibodzi pirigado ndikuaa mataura nandochema chema anzaura yenjinzo muchema ndamarira mwanangu ndakuenda ndakaisa ini sekumbuti mtogona kuona wani naona mene ibodzi sekuru datadza ikadzini anzi isaidzide tu padambo ngani yako ndako anzi nawe yenye ndanza isaidzide tu asi pana mwanako ari pana ana mulandu wayo anofuna kuzobwera mali za nkhani wani na wasekuru waiye na wasekuru wacho anzi mwana wenyu ane mhosva anofanira kuzoya kupedzisa mhosva yake nechino izvi ndakutambira nevanhu vake asi izvi akwete izvozviba izvi ndakutambira zvese zvatoti ndawirira asi anofanira kuzoya kupedzisa ndofunga mamunzwa ndiandasoni andasoni naana sekuru vakawana fidhe manyota sekuru fidhe manyota andasoni mukuru nani umwe atawo nahiki chakazi hiki chakazi ndo wazwa rofana zouya kodii kopedzisa mari mati umwe neumwe $300 ndo zvega zvanzi nasekuru ndo zvaukwereta kana chawakaita wakatorera batirwa mabhegi apo muzamwatisana mwene kundamarira zvakanaka mbambani amanya ndofunga nawe mabhegi wakaitsana kuti kubatirwa kwawakaita wachidzita asi pana
Amani. Wachitsanangurwa newanga wakanyoreswa vanotanga kufa isusu pabigoza